Pasule mambo pia. Pasule mambo pia mambo pia. Yesu alirejea. Kama wana yangu kwa chi kile nikasiana. Ndakawa wana yangu fani chi kurisa Joseph Farmer waka roda mwana asina chengete iye na wacho asina kugonga waka roda mwana asina chengete iye na wacho asina kugonga kaite kazakamira mimi wangu zikisema waka tayari kwa ana mwana wangu anatamani 2006 Dixon kimanya ya kukumbuka. Akawia kwa mali yake. Tapi zangu ya kaka. Hizo ni masindi alishinda sota. Wewe ya shule shida si. Ini nakasema wewe kwa mimi. Ndio akaweka kabisa. Nakasinga tazama ni tikaenda pamoja. Takasika mbuga rasa pada samu. Tasika ndakawa sika kwa mshapa ndikabvunza. Kasapa ngoba sabu samu longa. Shiriwe shiriwe. Ndio ndasika. Ndio ndasika kwa madzimai. Ndio ndasika kwa ngaida zvakanaka maningi. Sabu bana basa. Asipana acting sabu. Mungu ekai. Zvakanaka. Ngai mwana uchienda naye kwani kwa sababu alikuwa ndakakuvana ndikaenda naye ndikasvika paJoseph Farmer ndiwo akari kuekta. Ndakasvika ndikamutoza ngatichibva pano tiende pani maya hanzvadzi yavo yanga iripo. Tasvika ipapo ndakapinda mumba ndikataura ini chiro chendava pana kunokusi mwana wenyu Dixon Farmer wakauya kugariwa. Saka mauri ari kuita anonani mwana wangu chida sasa kaindoona nguva iripo uchindouya chidzokera kuSouth Africa masenge ati handii handasi zvadaro iye wakati isa handisi kuzviziva kuti wakati zvadaro kasaore nditakuita ngezvekuti inini chiini chimirirai isusu panouya munin'ina wangu ndodii ndoitaurira kusvikira musi wa14 mwedzi wechitatu apa takanyora musi wa28 mwedzi wekutanga 2004. Zvadaro takaenda tikadzoka tagara takaziva kuti mwana wakura ndikaisa kuchikoro ndikasii akura mwana wakuda kukura mwana wakauya akati akuna mai mamu ndakuda kuzoshamba vaita zvakanaka ngaichidini ndizise baba obva afonera baba ake kusouth Africa. Baba ake akati chii ndiri kuchizwa inini ndiri kuno ndendakumuita ndakumufani kune mwana unonzi Jini nezvikuru vako unonzi Rufana chionanai naanhu iwo wanga wamusi wa 23 2003 wakada kuda kutora mikwashasi kati akurege zviri kutsina hapana chakashaka obva aita makontakti nemuzikiwe nemwana waDixon wacho aita makontakti asi tiri kubwira kati azvakanaka dziri mutauro dzirikutsarudza kumarira zvadaro zuva rekuti rasvika tauchifonera foni hachadini haachaiti inotodii kwachazokura ini ndaurwari pana kude kuti ini mukadzi wangu kana musingadi kuti nditore mari mukadzi mwana mukadzi mwana ndodii ndosii hapana chakashata ona tadaidzana akati zvigwa iwo zvoinazvo zvacho chidini ndisa andiri toshimira navaba acho kuya kwavo tozambira yavo sese pasina vadii zvichiva zvakaitika
kwa kuzoti kuswa pendaka enda likofu ati tutakwenda kula sina kana nipasha naenda msalanguli asisi kuti mwana uloka kula kula afina akapia kwenda kula hapo sakana ngati dini kasimketi nisho atakasimkatika enda taenda katika komba papa iyo akapinda mbama akatamba zulangu zangu asina kutidaiza asa pesa ndio kasa anasiku chuya takapinda mbama tikati tauya era ulimbino ndikuti mwana ni wakadini wani chama mpangizile chini mpambo ndikazaiwa tiri kutendali chekutanga chendo tandishe kuti mwana wenyu baba yakaro ndoya parikutika mutaro kanezvisi izvo zvisvi wakuyageshiku wakamboya munhu ndikadai chikadai zvinhu zvake zvanga akabvisa ndinazvo saka ndainimire ndiye kuti tishandire basa refoundation zvikakona saka ine mhambo saka ine chandiri ngechekuti vana vaite mumba yavo ine zvakadii zvakanaka ndikasavaitiri kuti ndikandidawo chii twangu ndikati une dzimwe zuva dzinotora baba asi zvikuita nezvekuita mabasa apana saka madai ndosaka munoita sezvakumirira chii mabasa auya pezibhedha obatika gedhe kumiswa 8 but auya takudini isusu takadzoka kuzokumiswa 28 kumiswa 27 mwezi wapera December mzukuru wakati lakini ndio kuko anasema no ndio kuko waenda zakana eko kama acha wataka wasisi eko kama ndasisi asizwa anitawe nani anasekura sawa uya nani namba yake mkono wangu akati ndio wanga kunikera basi nifanya mkono wangu anataka ndikatanga sokuna government unaandi papa kuti ati isisu tisawe inini mwana wangu hadini zvakana zvikasaka kuti akaona pamashata sekundio pashata zvikasana sekuti chidini chiune zveshuwa zvakatsvaga motikari ndikaiti ndikatakatora ngeyainina wamai mwana akazobashira kuti papa mwana ndintakadhura zveshuwa takasvika pamabaibai tobvadasvika hakuna chaanazvaatambira tasvika nati tasha akauya tikataura navo sisuka sekuya kutakamboita panapa tikati mboma mwana ndiavechitika mbamumbuya pana vakamboya panapa ndikadai saka mumba kwamaikuru hatisi kudini handisi kupinda kana maitikamenya totaumire kwana pamunhu waipinda mwana ngekunoi akusitukira nesoko indokutaurani papa obaatsokaiso vakasvika ngezvekuti muzukuru wacho ndiye wakaziva kuti kwetiri akuti ana sezvikuitaea zotumwaira tatoona kamusai yairapa ngekusi isusu mumba mwetatauramba chekutanga tapinda kuti aswedhura zekutanga neiswedhura zechipiri yezvo zvezvekuita mumba imoa nokuti taurenda titambeenya nhamusei tikazavano rinyengeizvizvo ndikati watiwe nowatiwe kana tasvika ndiona vatauri ndo zvataura akasiya tasvika mumba muyamba ndokatachitaura takaemberana takachitaura ndikada kuti ana siku chitaura ndemuzekadai ndowauyaivandika ndinofanira kutsitsa nyaya yakunana siku itakupinda tikataachitaura ataura pamba ndopakatanga kuda kusaimirani kadaiwaaaaamusoro yaanasa asina kuya kuda kuita noisi asinachigaziisani mumba yana ini chinyurezo zvadaro ndikati pamusoro pamusoro ipapapanga kandiopamba ndakauya pana
so president mwezi kukutana tutoe kichiko kana asina kutawe na kuchukuta kwingi ndishanga wewe nzimewa kuti yawe nzime amemkoma kwa kalishi azidi kwa kitori nzimai uli mwasha akatipa siwele uli ndio bana ikazaa kwa ndio apana sana mpira na mbitase yakasira ndio ndio pesa ndio pia mno mno ndio kazi kuna mali akati kitende ndio paka paka to kutatungia isi zinaweza tikwa ise wakati dinero kabisa sasa ndio ndio wewe ni dari resi ni dari risiki nini matawira baba aninga watu wari kutaza pakunyanya kundibata ngeke kuti wanenge washaisha zitari kutungamidza pamberi iwo wachiziwa munhu wavo chaiye wari kuda kunaka wanotomuziva nyaya yese yawataura nemunhu wavo vanonyatsa kuziva ndiri mukoma weuyo uri kwawavo muridzi hapana samanesirero udaine samoni rakati inini iye wacho hapana ndipo pandiroti parifunga kundinetsa shangamiro inini rakusita rakwana papi yapamboni uyu ndimkomasho ndia ndiye baba yakambushi ndiye akatanga kutamba nyaya dzemari dzekutanga paakataka wayakati sina chiro ndiwo akatamba muninga wapasina kechipiri kacho ndiwo akazotamba futi muninga wavo ari anditika isusu tisizikotakuta saka ndati ai uyu munhu anogara kujoni anouya up and down anditika but murikuona pane nyaya yacho kana tikutora nenyaya marriage is between two people or marriage nemukadzi so you cannot have kuti munhu ave accountable kumafailures emunhu mumarriage yake vene mukadzi wake muridzi wenyaya wamukunetsa naye akaroora mwana wenyu asibhadhara roora ndiye watikuda munhu and then iye kana aine kuti pane munhu akamutadzisa kuita zviri correct kana ari then toshindaidza iye watukuti because if you look at somebody like Joseph Palmer and family zvakutanga Joseph ndiye mudzi wenyaya mudaye makaita zita rekukore kwacha kwenyaya kuti ndingi anozani Dickson Palmer and family ndakanga ndichinyoresa ndakatotaura kuta munhu wetanyoresa uyanditika ndikukomacho asi paida kuenda zita rani akati Dickson ndakatotaura akati aiwa zvawadaizvi wanyora Dickson tobatangosa endifemi aiwa muri kuti ani and family because muridzi wenyaya ndiyo munoti and family is Dickson and family, not Joseph and family, because Joseph is not part of this case. Only other family. Muri pafanisi. Because what is already nyaya dzekukwasha wenyudzimari tingataure uyu kuti ataure zvizvino muda mungataure uyu anotaure toti zvakataura mochenda utaure Dickson instead of us telling Dickson direct Dickson this is what we want from you. Dickson ndiyo tinoda kutaura Dickson nyaya pana kubhadhara chi because even nyango uno nyango akapata mari yerora akaita mari yerora ndi Dickson
because mtemo icho amchaya unoti kana mwana mai asina kuroorwa baba usina kuroora mai mwana anokwanisa kuroora roora remwana rinoroora mai ndochimanyika icho. But uyu kana akatorwa mari yacho yese ndiDickson manje anenge achida kuuya nei manje ndosaka tati nyaya inoda chii Dickson ataure nyaya dzake ini sabushimulio musi wa 27 akatambira foni yakabva kuna sekretary bhukure kwa Chimulio neincident yakaitika pakati pababa kasiya Mururu nevanhu vekwapama vachiti ivo vanga vachida kurodza mukunda wavo sekutaura kwaita, asi pakabuda chinhu chatakavhunduka neni. Handisi kuziva kuti wasi kuchitaura here kana kuti zvimwe manyepo atakapiwa. Pakabuda an incident of a firearm yaida kubaya kasiya Mururu. Chinhu chatakavhunduka nacho vakataura kuti mwana wavo mukomana wakabva amhanya kuenda kuPenhalonga. Baba ava ikavafonera vakakonfirma firearm. Vanhu vekwapama including iye mukoma wavo nehanzvadzi, they tried kustopa mukomana asiri panapa from using the firearm. Those were information yatinayo pano. Saka ndakati ngatiende kuMhuri weManyika, iye ndichaikwanisa. Because this is a believer's move. Ndipo avoida because if tatozwa imwe ndisatozwa ndisodaenga nomapindura yadhati because already kana pane polisi kuti want to know now polisi kuti munabatwa here because kuproducer in firearm and to an armed in an unarmed civilian emotion kungonovedza munhu nefuti kudai whether ine bara kana kuti haina bara and emotion because one chitaka unoziva kuti futi iyo imbori licensed. Is it licensed? Usati watokerwa mhosva yako yekuti unobudisa munhu. Is it licensed? Because uinga kuti mafuti arubva wanotora mafuti South Africa. Mozambique kuboita marobberies nemafuti iwo. Pamwe futi iyo inokasanga yakaita robbery South Africa na Mozambique kana kuti iri kutotsvagwa. And so that's one is a serious offense. Yekuti haikwanisi kuuya munhu munhu achimirira ati kuwozvo zvakaita vanoda kunyepera dai anga tiri kuDickson kudaenda nenyaya yekuti tatisina toisi because he has to prove kuti pane vakakwana zvitsamba and zvaakaitika zvaiwarenda here kuti abudire futi but uimaitonguta sei apana pamweyo utomboendawo kutya ubayore kuti ari kupi zvoDickson regai ndidai nechokwadi kuti handisi kutoziva kubva Saturday 27 Sunday yacho wakasvika mushure mekunge mapurisa asvika manheru acho kutsvaga Dickson. Mapurisa asvika ndakaudza kuti paitika zhowe mumba, ndasara ndakagara mumba macho. Zvazoitika handichadi chiri chokwadi kuti ndakasara ndakagara mumba wakazotosvika pekunditi taakuenda hedu asi vakagara vakajivika plate yemari ngatisukupaona penge saka mapurisa azouya ndakaedza kutsanangudza patangira kaviolent kacho kusvikira pakudispersa kwapera kuita vanhu. Wakachizosiya inzwi rekuti Dickson ngaasvike kukembi kwedu before chitatu. Kana asina kudaro taakumutsvaga.
Saka from that day handisitoziva kuti wakaenda here kupolisi yacho kana kuti haazi kuenda. Izvozvo handichatodini. Asi ari muno here muZimbabwe? Ndizvo ndisi kuchatoziva zveni ndiri kwedu kana kuti wakatoenda ipopo ndo pandisi kuchamboziva ndingatonyekwa muno. Anyway, ndingatifola kune mapurisa zotowapa. But izvozvo muZimbabwe, Zimbabwe kana paine chinhu chatisingadi, munhu anongofamba nekuti pese pese. Zimbabwe unomo hatitozvidi. Hatizvidi. Kana kuti manesa nenyaya yerora chaibva unobudzana futi. Nyaya yerora chaita munhu akuti mandarora raibva unobudzira futi. Anyway, kana ari muno masvika kumba tialetei kuti ari muno. But I know you won't do that. Because brutal show. Ndozviziva kuti mukati mungasimudza foni mumbeori baro akuyepa. Ndinoziva kuti kunyepa. Kungokuturikidza matombo musana. But anyway, babu. Asi handichazivi kuti wandibatawo muhuro ndisina kesi. No, pachiwara ndibaba. But anyway, tazoiclarify. Ndiri kuchitaura hangu ngereceipt. Amuri kuwadikisa. Ndinenge ndisikachachie. Aiwa. Ndinotaura kuti ndaenda kukumita nyaya dzako dzapatatu kwedzora dzaikundipa. Wavaburitsigwa wafuti. Wavachiuya bro. Mwana wenyu. Ngatitetu zvakanaka kuti mushaishira vana. Mushaishira vana. Akuzuta unobhadhara isi moto. Asi unodzoka kana tezvarali akachengeta mwana pese. Wachi kune maredzwa, kune chii, kune respect ai munhu akadini akachengetawo munhu. Amutori munhu senge munhu akagara munhu. Kuti Dickson amude akarikona akatsukira. Meaning kuti akari kufidwa nekutengerwa mafuta neumwe munhu. Respect that person. Respect that person. Chiwanhu chedu chinotibhadhara chii? Mari. Musate kukara mari. Mukakara mari. It's not right. Munopera kukanganisira vanhu. Because apa sekuru ndiye aifana kubaigwa hei. Maifana kuti sekuru vakachengeta mwana muzukuru, it's okay. Mai anga asina kurozi, takutora chedu ichiramba. Sekuru iyi takurora chii? Mai wacho. Matopedza, matopera. Motora parora nei motora chirango chani? Chii, zvatopera. Ndinoti zoburitsana chii? Zoburitsana futi. Chiwanhu chikati kutedzere chii? Chiwanhu. Mungana unoiswa nomu, tinawo vazukuru isusu vatakakura navo mumushauri mechi. Asi munotoita make sure kuti unezwa ndokwazvo vanaka nokusiyambosa kana pamba. Kana mwana achipedza kusvika form 4 kupedza nekuenda kucollege nese kwese kwokupedza mwana wayo utana sekunda kudini. Ndakurorwa. Kuti wakurorwa nokuti takakuchengeta. Asi hausini mwana wedu. Baba wako ndini. Enda wotaure baba wako ndakudini. Baba wako uzotaura nesu. Mwana anoenda kuna baba wake, baba ndakurwa. Baba anouya otaura pana sekuru. Handimbozivi kuti kana chii kana chii. Mwana ngaite sei? Rodzai mwana, apa muchatuma munhu achakubatsirai kurodza chii? Mwana aroorwa. Roora ndozira baba yeye. Haringobatwiba. Kubvira uno rakadaro. Baba wacho wotora tsundwani twake. Kana ine musoro ungosenza mushe mushe. Ndipo anozvidzoka nechii? Neroora riye. Kubva kuti ndauya kobvisirawo chii? Pamai wacho pandisina kuita sei? Pandisina kuita chiro. Chiwanhu chatodii? Bamwe ndokana ndakataura kufana kuwanda. Chinoti munhu arambe nhumbu yake. Handi kuti nhumbu unonga asikairiba. Asi kuti unonga asirirendiba. Muona yero. Kutana pana munhu unoziva kuendana zvaizikana nenharaunda yese kuti John ndapita izvo zvava kuchigayo, izvo zvava kutsime, izvo zvava kumazhanja, izvo zvava kuenda kuchechi, izvo zvava kuchikoro, izvo zvava kwakati, izvo zvava kwakati. Asi musu akazi Jennifer waane nhumbu. Handi marambiri akaita Peter. Asi zvaizikana nenharaunda yese kuti vanhu ava. Andizvo. Chakati Peter arambe chii? Iye kuti Peter rudo anarwo
asikobili ngomwe aziko wochaka ufunga bali kuti parodo nepkin parodo chi mukazi ndakwenda kuzemeni parodo chi pamusoro shazodai paroda pada kunyoreswa kukliniki parikudini zvakawanda iye bamba wangu pekutangira hapadini hapana munofunga kuti achiri nanochita sei gumbo ndibereke asi mwana wake arudini urombo dzimwe nguva ndinokonzera kuti vana varambe vana vavanenge vachida. Saka musamushamitsike ndizvo. Inini ndinotoda mukwambo unoti sekuru ndauya sekuru mukadzi ngewangu mwana ngewangu asi chiro handina pasekuru $20 yangu iyi yekuti ndii ndine munhu. To me that's everything. To me that's everything. Ndokwaza kuti mukwambo pani panochera makombo ochero uitotiki bomo. Kuti ndaona kuti uri genuine. Ukatiza watiza mwana wawe wakurogwa mwana wawe mangwana hakuda kukupa mali yacho. It means you are stupid, you are a fool. Wakutokuritsira munhu mari wakuritsira maziso iyoyo. Pane munhu akatadza kurara kuti munhu iyeyo apfeke mapamba aende kuchikoro adya aende neballpoint aende nesechel aende akapfeka uniform aende achizowa mwana pane chii pane wamwa ndiwo nokuritsira munhu futi iyeyo pakomba vaka mwana wangu ngatizowe wanhu kwawo tingave tiri ubenzi asi ubenzi ngauone nepaunogumira ubenzi ngaume paunotangira woita paunodii futi paunogumira kana usikazvigoni pamutotaura sekuru izvi chingoitai zvomaita muzokutaura vana sekuru vanorizinasi ava vanokuidi vanokubatsirawo kutaura rakakwama kadainga zvatopera noti izvo makutaura honai bamba imi kwenyu makaroro naizvo asi maenda kubatiswa hari inopisa murakozi mbiya iri kupisa makazwa sei manje makabata irozi inororerwa ndiro makabata ndiro ine mari apa futi dziri kubuda iri makazwa sei makagara vanotizana vanopisa hazvinokunakidziwa pamukwambori apa mukwambori kuona drama matopa mukwambori mepicture rekuti kana mwamwe nyangwe mwananyu akauya mamana ndandacheva netsvimbo nemukwambo mukwambo anoti nyangwe kwenyu zviriwo ingatotori ndakuchaine tsvimbo kwenyu kune pfuti saka aiwa kanigare zvakanaka ngatitsvake Dickson nawe imi talk to Dickson ndinokusendza into him Dickson ngaaite munhu kana akaona kuti akashaisha batsiranai naye anoenda kuna tezvarawo kuno approaches kuna tezvarawo utaura zvinhu zvakadaro wozokuona nyaya yecriminal issue inonetsa pachinowani kana topindiwa nawakomana vakupiswani yakutopedzwa kuti nawakomana vakupiswani saka akadzimana anzi pawande picture yake yotenderwa kuti because who is a dangerous consequence is a dangerous person because he is armed. Ukona pane yacho. Saka nenga kutsvagone wayama. Zvekuti izoti lakini mbara wanje kana torina hapana uchasiya. Saka garai pasi mwana matsei aite munhu. Ngozi wakaondooneka problem kuti anokuti akaza kugara South Africa munhu wese akutomboona ngoni pfuti kana kuti ambowoya kuti zvaizodadisa kudhara kuti munhu ari kuti uri Joni muchitumira mabhisiketi enyu nemakirimura asati amuno makirimura ndoti haanawo makirimura let's move that attitude yekuti munhu wese ari South Africa aonekwe nenegative chii ngatione munhu ngatimuonetse maZimbabwe magariro akachika prince Dakota mutaure ine mugari pasina imani sekuru mimi mira itimboite fola mapuri ndoto mira sei then we proceed the issue yacho kana mukoma titwari yes chingadire tinotenda adi thank you